paseka yakandobayiwa mukati meHades. Hallelujah. Paseka yakadyiwa mukati meHades nokuti Jesu Kristu uya ipaseka redu rakatibayirwa isu. Ukasatenda shoko ra Mwari unoenda kukuparadzwa. Hapana anokutevera futi kechitu. Heri paseka Jesu wafa, ropa rateurwa. Asi kana usingatendeuki uchafa zviro kwazvo. Do something about your life. Usati wabuda mumuviri tsvaka. Tendeuka nasi udzoke kuti zvivi zvako zvidzimwe. Ndosaka paine paseka munhu ngaatendeuke madhodha. Hapana Jesu acharovererwa kechitu.